tichipedzaka yatakasidzira kapanzira yaImmanuel Nkomo weZigzag Band. Emmanuel Nkomo akasiya musi wa 4 July 2003 anga ane makore akwanza yoka 49 semuna akazvarwa 1962 akashayikira kukwekwe kaigwe kukwekwe kakumarinda ekwaMaveni. Amukomana akazvarwa kakugweru General Hospital kuMidlands ikoko. Amai nyakutumbura vainziwoka vanonziwo Immaculate Ngwenya vanobva kwaChirumanzuku kwaMuzeza. Baba ndo vainzi Joachim Fred Nkomo Zawa vaibva kuMozambique. Masera seko sikere sekuru wa Mikaela na Peru agogo wacho mai general pachitown apo anzi takaibata kuti G National FM katenda hangu.
rekati pfurire mberi panapa anaye nhorondo rikatakarangaraka chirangareka imanyonkomo the zigzag band Messi zvimwe zvaitwa kaManu aibatsirwa namai vake dzimwewo nziyo padzainyorwa kamwe kanosanganisawo gomo ramasare takanzwa mai acho vachirondedzera paipaisvondo rapfuura kuti aiwa ka ndakavaone chekuita pakambo ikako akandibvunza iye akazowedzera wakewo mashoko kwozoti zvakare apapa pane kambo kamwe kehimu yekuroma Manu waendawo zvakare kuroman catholic ndokwaendawo zvakare mhuri yawo yese nanhasi uno gogo vanoenda ikoko kuroma ikoko. So nokudaro toda kuti panapa tivanzwe gogo vachitimbira kambo kanonziko mambo ndiitei kakazoimbwa naImanyonkomo. Apa vari kubatsirana nemuzukuru wavo Spiwe anova ndiye mwana waImanyonkomo. Nditeiwo mudziyo worugare rwenyu mambo nditeiwo mudziyo worugare rwenyu pane kufara ndipeiwo rugare nditeiwo mudziyo worugare rwenyu pane kusuwa ndipeiwo mufaro nditeiwo mudziyo worugare rwenyu mambo nditeiwo mudziyo worugare rwenyu mambo nditeiwo mudziyo worugare rwenyu. Aiwa zvinofadza chose nekuda kwokuti chipo chekuimba ichi tachiona kuti chakabva nekupi baba vanga vasingaimbewo here vazawa avaimbawo zvongotevedzera zvongotevedzera asi maiendawo zvakare ukatoreka maenda nawo babaka takatatiri jaya nemhandara. Aiwa zvinofadza chose iti azouya kwaMavheni kusekendari kweke vakuridza marimba kwakuizobatana navakadeni vakubata magitare manje. Imimi pamakaona kuti chipo chemwana uyu ingawani chakutomuraramisa zvinhu zvaakushanduka ndepapi inguva ipi paakanorekodha vakatogwana Oliver Mutukidzi akanova rekodhesa saka tikatowa nziyo dzake dzodidzwoimbwa vakambojoina naOliver vakambotimbimbi vakazotogwa manje ve6 kuti vachiburisawo zvavo. Idzo shamwari dzake dzemuAmavheni meme dzaaitamba nadzo dzaaisangana nadzo dzamuchiri kutondera ndedzipi dzaaimba nadzo? Vana Gideon, vana Sten, vana ndibatsire Sten, vana kwagunda, vana Devi Gundi. Vamwe zvondokanganwa naye. Aiwa kwakare zvepane makore chokwadi unotokanganwika ndizvo aiwa pari kuwisika chaizvo. Vana kadeni akazosiyana nawo zvaita sei pane zvamuziva? Ndingareva nema asi kuti ndinoona sekuti kudai vanga vatotsvagawo zvavo zvekuti pane chimwe chinhu chakaitika kana nokuti vanhu vaingowirirana.
ndotaka kubara ndiite mudziyo worugare rwenyu mambo ndiiteiwo ndiite mudziyo worugare rwenyu mambo ndiiteiwo ndiite mudziyo worugare rwenyu mambo ndiitewo mudziyo wenyu ndo kambo kakabva muhymn yeroman catholic rakaiti mbonzwa isiswe best song yagogo kambo kamanu kamungati mimi aiwa akaimimi kanondibata mwoyo ndikapi kanondibata mwoyo stereki ndinyarunde ya kanondibata kanokuyeuchidzai makare kare chero iro gomo ramasare ndobva ndarangarira ndiri kumba kwamai vangu chero hanzvadzi dzangu chaidzo ikaimbwa nona munhu wese otochema kumushako nonga watoti mwari wakatikanganisira kuti musatuke mwari inguva yake nekuti isati akusika kamunhu munhu akasikwa namwari plus munhu une nguva yake yekugara panyika nokuinda kudenga kuna mwari saka ino zvinondirarangaririsa zvikurusa Spiwe shoko rekuti baba vatisiya rakauya sei kwauriwe? Inini ndakati ndiri kubasa kuChicago kukwekoko ndobva ndafonerwa ndobva varungu vangu vatodhiraivha mota vakauya kuChicago ndobva vati hanzi rutodiwa kupi kumba mangwana makuseni chaivi ndero kuti ndiendese iye zvino zvanzi aiwa tokuperekedza makuseni saka makuseni ndabva ndaenda ndakasvika inini ndandachizwa zvamuti baba vangu vari kurwara ndobva ndasvika makuseni aya ndikaona stage nababa vangu ndikaona kuti haiti ndobva ndasvika ndikagara pamubhedha pasaidi pavo ndikati baba ndinani asi vaizama kuda kuzama kuti ndisipiwe but vakakonewa hapana mbopera 30 minutes vakabva vafa kuratidza kuti pamwe vanga vakatondimirira kuti vandionewo ipapo zvakandibatawo hangu ndatokura ndichitori nemwana 1 Gogo yes chatowani koinini ndine ndakaitise vamwe vana ovanoroora wani koinini ndine ndakaitise vamwe vana ovanosevenza wani baba wangu koinini ndine ndakaitise onai inga ndaigona chikori ini ndaiterera vaviri ona ndaienda kuchechi ini ndaiita zvese ona ndaigona chikori ini ndaiterera vaviriki ona ndaienda kuchechi ini ndaiita zvese wa vakuruwe ndivhurirewo vakuruwo ndivhurirewo vakuruwe ndivhurirewo vakuruwo ndivhurirewo vakuruwe ndivhurirewo vakuruwo ndivhurirewo yes
ngadzivhurwe ndivhurirewo nzira. Right, akatipfuurire mberi nenhukuro yedu katimbonzwa gogo apa kuti Maria akazodzoka here. Takangani paipai kuti imanyonkomo mudzimai wake akatorwa nababa wake zvikanzi vakaita vana vaviri, Sosteni naiye Euspio wamanzwa achitaura apa ane vana 5 ko zvinezvi. NaSosteni ndiye vari vaviri, mukomana nemusikana, vakabva atorwa akabva atorwa mudzimai wamanu anonzi Maria akaendwa naye kuMalawi zvikanzi inini ndakuenda nevana ava nevana vangu vese, mhuri yangu yese, kuti vanoona patiri kuenda kumusha kuMalawi. Kana vachizodzoka vozodzoka zvavo kuitira kuti vazive kuti ndepapi pandiri. Asi amai Spiwe vakaenda kweke vakanoita 10 years vari ikoko. Asi after 10 years idzodzoka vakazodzoka vakakwanisa kutakura 1 mwana Sosteni, vakasiya Maria, vakasiya Spiwe. So nokudaro regai tinzwa apa kuti vakazodzoka here, madzokera avo vakazodzoka sei. Tinenge takazonzonzi vakazodzoka vakubadzimukana nemiri. Akadzoka ndobvaita sei? Akadzoka murume wacho achipo ari mupenyu. Zvikatombogara zvese here? Murume wacho anga ari kuBotswana. Maria akauya panapa akawana murume ari Botswana. Saka paakaburuka pakombe apa vakadarika napano vachienda kumba kwanga kuchigara vana mai vavo kumaW. Saka akangosiya arayira zvakasinzi izvo muti mama vatevere kupi kumaW. Saka ndakasvika pano ndichibva kubasa ndikaona kuti mai Spiwe vauya. Kuti vauya zvikaiti asi vanogwara. Ndikanogwara vanhuwei zvika ingoendai. Ndobva ndamanya kumba kwacho ndopindai kuzivamo. Nosvika kudai zvakasvika zvikandishungurudza. Ndakashungurudzika ndikatopopota ndikati ndozvaida baba venyu kaizvo. Ende akachema akati mama ndakumbotukana nemi, handina kana kumbodi. Baba vangu ndo vakandisatisa. Vondinyengera vachiti munonodzoka, iko vachiziva zvavari. Ndakutosiya hangu vana vangu. Sosteni wangauya naye? Zvikaenda inamata zuva nezuva kuti dai ndazosera mwana wavaridzi. Ndikafa ndiri kuno kuMalawi mwana wavanhu unoenda kupi. Vakadzoka naye Sosteni. Saka ana Sosteni vadova vanhu vakuru. Votochengeteni. Aiwa, rungano rinorwadza magumo acho. Asi imimi Manu vachitanga kupinda mune zvimimhanzi, muchinzwa mimi izwi rake kunzi rakuimba vachinzvika nyika yese, zvakakubata isei? Aiwa, ini zvaindifadza nekuti semunhu ndiri ndaivadzidzisa nziyoka ndaingonzwa kufarira. Ndainzwa kufara. Ndofunga uripo musi wakaimbwa tichiri kushombe panext door ndanganditi nhang'ombe dzangu. Maiwe ndakamhanya ndikasvika pamba paya ndikati muri kunzwa mwana ari kuimba uyu? Ndikuti Manu. Vese vaimusi vakakumusha kushombe. Ati Manu. Ndikati Manu uyu ari kuimba Nyarunde. Apedza zvikai mamunzo here Manu engomo. Zvikai maiwe vakapururudza vana mai vairipo. Zvikai maiwe Manu zvairi nyanzvi nhaye vedu. Saka zvaifadza? Zvaindifadza. Zvineipo zvino dambudziko rasara pandiri dzikaimbwa handizogoni kunyarara. Ndinochema kuti ndidini zvinoramba. Mwoyo unenge ungofunga kuti asi Mwari kungondisira iri izwi. Zvinorwadza. Zvimwe zvondinyaradza ndezvekuti vaimbi vakafa vakawanda. Vana James Ching'ombe. Vana mai vavo havagwadziwiseni. Vanogwadziwa. Vana Mashakada havarwadziwi. Vanorwadziwa. Pakazovhara Leonard Dembo. Tikati asi mai Dembo handi vakamurwadziwawo seni.
Dembo akatanga kufa mana asati afa ka. Ndokumusha wangu Dembo. Tikati vakarwadziwa maya. Ndichiri kuyeuka vana vamunin'ina wangu achibva kuHarare uko. Vachimhanyira kunoviga Dembo. Ivo vana Bhutimani vachienda kupi? Kwachaka kunoviga Dembo. Tikati asi mai vaya shuwa vakawa sei? Asi hazviperi. Ndinonge ngwa zvichingondichemedza. Nekuti munhu wandaihwa kuhwa kuda pamoyo semwana wekutanga. Zvoro zvakazonyanyisa kuti zvindikwatse. Vakadzoka kuti munin'ina watungamira mukomo wotevera. Sokuzvagwa kwavo zvakandirwadza. Nokuti vaiti kana voimba kumwe gwiyo gokuti ndakawana vanhu vamwe vachichera tsime ravo ndakati ndivarwisanise ndinyire. Zvino vaiti kana woita ndinyire yacho vakati umoti je wosangana pakati umoti je vari vaviri. Saka ndoti asi Mwari izvozvi yazvo maindiitirei kuti ndigosara ndichizvirangarira kumakaitire makaregawo 1 makatora 1 kana dei waive mugove. Zvondozvibvunza zvese muKristu kuti asi handitongi kai. Handigoni kutonga Mwari kuti mazviitirei. Ina handina dhaka randakamboumba rimwe zuva ndikaisa munhu ndikamupa femero nderamwari uye nguva ndeyamwari. Ndozvinongozongondidzikanisa asi ndinombowa kugwadziwa. Ko sekuru baba vakashaya gore ripi? Vakashaya 93. Vakatoona vakomana vakuita basa ravo ende ivo vaizvitambira sei? Aiwe kana ndikati nditaure zvababa vaipfeka kama uniform navana ungati naiwe kuda mwana mudiki. Pamwe ndimoti izvo naibaba mano mutoda kutoita saizi navana. Zvikaishamwari dzangu kaidzi ndivo vanin'ina vangu. Saka ndofanira kuti kana ndichitenga hembe nditenge dzakafanana nevana vangu. Iwe mani yako goti yako ini dzangu. Paine nebasa karimbana. Saka vaitofarira zvemagitari zvozvivana? Vaifara maiwe. Ndivo vaitonyanya. Nekuti ivo vaenda akagubva vaenda nzingaenda hangu. Ndivo vainyatsozviona kuti zvinoitwa sei. Ine hangu haakubva waenda asingaendi. Endi ndainyara hangu zvokusvika uko. Aiwa ndaisvoda. Saka ivo sekuru kambo kavaifarira ndikapo? Gomo raMazare vairuda. Vairuda. Vairuda chaiko. Ko imi rwenyu ramunoti uru ndo rumwe roga ndozoti izhizhi dzaakaimba dzamaifarira asi kamwe kamuti kana mukakanzwa nhasi kanokudzorai ndangariro? Gomo raMazare ndo hautochema. Ndinotochema. Aiwa chero dei ndaita sechiro dzihani zvadzi dzangu chaidzo kumba vanorwadziwa kana vanorwadziwa nyangwe varoora vangu vanorwadziwa. Musi uno takaenda achinogadzira makuva ana baba uyo akamhanza hande tinokuratidza Gomo raMazare kwataihwera nomukoma wako. Vakatofamba vakanosvika kuGomo raMazare zvikaita imba tiri pamusoro pebako iro panoti ukugumo bako pakati pozoita mutsvoritsvoto wairi ipapo. Saka uripo nanhasi. Uripo. Uchiri kubereka? Vari kudya nanhasi uripo. Akandiko kambo kataimba tiri vapwere kwandakakurira ini kune gomo rinonzi raMazare. Gomo munowanikwa mhuka nemichero yakasiyana siyana. Saka tiri vapwere taida kufufura mombe mugomo raMazare tichidya tsoritsvoto nengeni matamba nechechete tichionawo makudo netsoko. Asi kata hatine kambo kataizoimba kudaro tichifudza mombe mugomo raMazare. Gomo raMazare,
muchero wataifarira zvikuru dzaiva tsori-tsori, chikonzero chinoti undotapira. Ukangotipo imwe chete mukanwa waizobvapo. Saka tiri vapwere taifarira kupfudzira mombe gomo ramasare, asi kakambo kedu tisingarege kuimba sevana vanga vari vapwere zvaidotinakidza. Teka matamba gomora masare, kana chechede gomora masare, una chochoto gomora masare, una chochoto gomora masare, una chokoi gomora masare, una tumbira gomora masare, kana ngururu gomora masare, kana makudo gomora masare, una makudo Rekatibodzwa panapa kubva kuna mukoma Jones Mabhande kuti vakomana kuti vasikana kwaimbenge kune vasikana varungu vakauya sei kubhendi. Patine ruzivo here mukoma Jones? Varungu ava vakauya vari vakadzi vaviri, asi nini ndakasvika vachangobvawo. Vaive maGiriki vaviri, mai vaive nemwana 1 neshamwari yacho, saka vaive madzimai vaviri. Ndobva vakadzi vavaroorwa nevakomana vebhendi vaviri. Vanga vari vaviri muchiti mai vaviri vaiva madzimai maviri, umwe wachina ndiyanga ane mwana, vanga vari vatatu. One mwana uyu akazoroorwawo naTemba airidza trumpet, umwe akaroorwa naSteny, umwe akaroorwa naEmmanuel.
zvikambofamba zvakadaro ndoma ini ndandiyaipa pandina umbo wakaenda ndakangosvika zvichangobva mukupera ndo makore andakazosvika varongwa vachangoendawo saka ndo pandinozivawo napo ipapapo varongwa vakazodzokera kwavo. Kopa kushanda naOliver Mtukudzi muchiri patondera? Oliver Mtukudzi achiuya munomu akauya ini ndandisati ndapinda mubhendi zvakare ndingati ndo madhezi mamwe chete vanoda kungodungamidza nevarungu vakomana vachizosangana Oliver Mtukudzi akugara muno mukwekwe kuGlenwood ini ndandichiri kufunction band kwandachidzana nachirwa saka ndovonga Oliver ndikanga gore nezigzag aibva achibva aenda kunotoni saka ndakapesana naye zvakare. Saka pamazuva ekupedzisira watingati sisi uyu ndo ranga rabango rasara rakamira kuzigzag band tingati ndiye Gilbert Ramaida? Ya chokwadi ndiye watingati angave pila kuchizouyawo isisu vamwese vanga vapera ndokamukenziyo akakanzi nagogo akanondirangaridza zvakare vakomana vachitanga kuimba vachitamba vari mumba. Inzvai arrangement yeinstrument yacho Wakati
Erekeni kupata pana paka Mkoma Jones. Ombo tuzoti anga watingati undi anga ari muridzi weZigzag ndiani? Zigzag Band tingangoti yanga yakaita se group of company. Vanhu vese isusu muband redu taita zvekuti manga muna band leader, mamuna chairman, mamuna secretary, mamuna treasurer. Saka band leader aitaita zvematerms zvokuti pagore tichiroteta kuti gore kubva January kusvika December ezvinotombesa band leader ningi toona kuopareta kunoita band leader uya pakuna stage manager. Saka inini ndiri kuZigzag ndiri pachigaro cheustage manager kuona nguva yekutanga basa kuti izvinodza nguva dzekuti titange basa izvino nguva yekuti tibhureke ndo chachiri chijana changu inini nekutsvaka mashozi zvakare ndochachiri chijana changuwo. Band leader basa rake nderei? Band leader angari munhu anotarisa kuti band rofanira kunge riri panzvimbo in time kumonita kuti band tiri kucooperata tiri kuwadzana here nekunzwisisa zvese zvinenge zvichirongwa mubhendi ndianenge achidini achilinga anouya nemainformations ekuti kwaitika zvakati kune ndingati bhendi akada kungofanana naband manager ndo mamiriro zvakaita aitibatsira kuti ndiye anenge achironga zvakare nemashows saka taizobatsirana pabasa iroro anga singazoriti ari ega hake. Then tikaona kuti temu iyoyo wakaisevha zvakanaka vanhu vaigona kuvhotera kuti ngaadzokorodze futi, asi tikaona kuti temu iyoyo hauna kuisevha zvakanaka ndopataizochinja kuti ngatimboisaiwo ningi timboona kuti ningi anoshanda sei. Saka ndo mashanda taita papasina aizvitini ndini mukuru ndini muridzi weZigzag Band. Zita iri ranga richingori zita rangu Zigzag Band ndosaka panga pasina and the ndingangoti munhu akazonyanya kuficha zita rake stereki ndi Emmanuel Nkomo because anga ari starring pamberi pamicrophone. Ndiye munhu ndingati zvichibva pana Gomo raMasare ndiye akatanga kuita first hit song yakaita kuti Zigzag izikanwe. Saka zvakabva zvaita sokuti ndiye leader, asi uleader hwanga hurimo vanhu vaichinjana ndo zvaiitika pakushanda kwataita muZigzag Band pamakore atakashanda tiri pamwe chete. Saka pari zvinezvi ndingati vari kutungamira chikwata ichi ndivo vandakasiya vakomana vandakamboridza navo vana Stephen Lunga vachona munin'ina waGeorge na Isaac Phiri. Ndo variko vari kushanda nevamwe vakazowana pandakanga ndaenda kuBotswana. Ndo mamiriro azvakaita. Right. Ndombokudzoserai kumashure zvekare. Mune here karuzivo kuti mazuva aya Emmanuel Nkomo anewo mataimbonza kunzi Emmanuel adzingwa muchikwata, Emmanuel aita sei azomboenda kunoshanda kuzishawani azombodi kuenda kuBotswana, mungatipewo kanorondekako Mukoma Mabhandi? Alright. Pane zvakamboitika zvisina kufadza bhendi zvakanga zvaitwa nemukomana sezvandambotaura kuti mukushanda vanhu makawanda pane zvinoitika zvimwe zvisingazofadzi vamwe zvinoita kuti vamwe vamboti kana zvakadaro bheta ambomira nokuti isisi tiri kuda zvekushanda. Saka vakomana ndobva vambosuspenda mukomana vakati mukomana uyu anenge asingateereri mutemo webhendi saka ngaambosiya. Saka mukomana asiya ndopa akazoenda kuzvishavani. Angaita sei kubhendi? Inhau dzekumwa izodzidzi kuti munhu akanwa pane zvinongoitika-itikawo zvimwe zvachona hanjanyatsi kuzvitondera asi pane zvakaitika zvina kufadza bhendi zvakazoita kuti asuspendwewo, asi muchimususpenda kuda zvezvitokugwadza izvo kana kuti inenge itori losi but munenge muchizama kugadzisa zvinhu kuti pamwe munhu angazoteerera akadzoka ari serious pane zvatiri kuita tose. Ndobva aenda kushavane sounds kuya asvika kushavane sounds ndiye
recruiter vana gift amuli vaya vana gift amuli anga riri bhendi ramanyonkomo asvika kuya manyonkomo ndobva asvika vakafara vakamutambira vemaini yezvishavani vakati imanyonkomo ari kubva kuzigzeg tatowana munhu anokwanisa kusimudza bhendi redu ndobva manuya agamuchirwa akapiwa chinzvimbo mubhendi muya zvakazoitikako taingonzwawo handina umbo hwakakwana taingonzwawo kuti kwakazoitika zvakati zvikazoti tikazonzwa kuti mukomana asiya futi kuzvishavani kuya akazomboendawo botswana saka zvakawanda ipapo apa mukoma mali handina umbo nezvazvo asi andoza ndechekuti ndiye akazonorecruita vana gift amuli nevamwe including mufana wangu wandataura muzi munin'ina wangu ashanda kuharare uyauya akatombonoridzana airidza futi madrums mukomana iyeye akambonoridzana emanonkomo futi zvakari kusvava nekokoko then zvadaro manu asiya akonana futi nemai nezvishavane vakamubvisa ndobva vana amuli ndipo vakazongoitawo take overwo kubva ipapo achiendererawo mberi nebhendi. Pane mamwe makore atakamboti muno mukwekwe tichinzwa kunzi ane chikwata chanzi Mega One Flash. Mune ruzivo nazvo? Emmanuel Nkomo pane first time yandakambonzwa ndichangouya mubhendi ndakambonzwa kuti ane group yakamboita inonzi Crystal Sounds. Crystal Sounds ndo group yandakambonzwa ambobviswa futi mubhendi nenhau idzodzidzidzi kuti vanhu munenge muchingokonana kuti pamwe vamwe vanhu vanenge vari serious umwe munhu woratidza kuti ava serious pazviri vanhu vomboti aimbomira kana wazova serious wozodzoka saka zigzag yanga ikuita nge family thing changaita nge tatangoita sange family members zekuti kana munhu akazoti avakomana inini ndandafunga kudzoka kubhendi vakomana vanga vasingaome musoro kuti zviita ashandiki naye timudi vaingomugamuchira because munhu wataiziva kuti kana akapinda mubhendi zvikare anodini anowedzera punch mubhendi apa muchitaisa kuti pamwe kudzoka kwaita anenge ashanduka ndo zvaizoitika ipapapo saka right. Kozoti tainzwa vamwe futi zvichinzizwa kwava nezigzag band basa kushanda vanoshanda asi nyaya yekuti gatizvezve mari yapo mari yawanika kwanzi vaigona kana kuti otongogovana ipapo apo zvopera hazvichazivikanwa kuti achatakura mainstruments iyoyo hachawani asina basa vakomana vatobararika zvichinzi dzimwe dzenguva kana mukaenda panzvimbo ipo vaigona kutomborova kana 2 weeks a week rese vari ipapo vachidya mari chokwadi here kwava mamwe manyepo mukoma wemali kwava bande taurai chokwadi chenyu zvamaita muri vakomana izvizvi zvataita tiri vakomana ndezve aiwa zvandingataura ini zvataita tiri vakomana zvekuti after show taigona kushaya mari dzedu ipapo zvishuwa izvo zvitaizviita but kwete kuti taizostapa zvekutadza kusimudza mainstrument kubva panzvimbo tichienda kwataienda hatina mbovhera takaita mashandiro akadaro saka imimi group yenyu pane mari yamaimbaisawo pasaidi yekuti kakuti aiwa munhu wese ngabudani yake mao aiwa izvo taitozviita nokuti taizoda kuzoshanda futi mangwanaka bhozi vamwe vaitovepo vakatoma musoro pazviri kuti no taridzaka asi pachazoda mari yekuti titsvakise mamwe mabasa mari iyo inozobva muhomwe mani saka vamwe vanenge vaida kuzooma musoro kuti manje mari dzatinadzo hadzikwani chichi but still mangwana muchada kushanda ndopataizoti isisi kana tashandisa kana kuti dzimwe nguva taizoona kuti dzimwe nguva vamwe isisi tasingamwe doro ka vazhinji vaimwa doro saka taizogona kuti pakutsvaka mabasa taitsvaka mabasa nemari dzedu patinenge taita show totanga kubata mari dzedu dziya dzatakatsvakisa mabasa dziya zvotanga kuvarwadza futi kuti ndozvezvo zvataita kuti ngatibvisei mari yebasa kuti tizotsvaka mabasa izvino makurwadza takubvisa mari dzatakabvisa mahomu edu patakasheya mari dzenyu imakanodya dzenyu isiso zedu tikadzikontinya kudini kutsvaga rimwe basa ndakuda mari yangu iyaya makurwadziwa nazvo futi sei izvozvo zvaiitika zvokuti vakomana vaiti basa richingopera komana mwe nomwe aziva kwake umwe nomwe mari yake muhomwe tozosangana kubasa neimwe show futi neimwe show ko mari yesaus maimboita weri mari yesaus kanditi papa sitozve mari yesaus pacha vanhu vanga vamagenius they were talented kuti mongosangana kuti akutorwa mberi mari yesaus aitwa kana tine program yekuti pane maprograms ataita sekuti
taigona ta programs kuti pane urongwa hwema-new songs because isisi nziyo zedu kazhinji dzaigona kutangira ma-live shows. Gilbert aigona nguva yane nziyo yake nyowani ototanga kungoiridza pastage paya then Fabian we-bass guitar ototanga kutopindirawo achiridzawo. Inini pamadrums ndotopindawo nedrum rangu ndichingoti saka drum rofamba rakadai. George wopa keyboard opindawo nekeyboard yake zvingoda. Then pozoita nguva yekuti no nziyo yakuda kunyatso kuchivakwa zvakanaka inofana kuvakwa sei asi inenge yatangira pastage. Imwe nziyo imwe chete yamungati mimi yakatangirwa pastage ndeipi yamuchitotondera? Makatukura yaGeorge Paradzai. Ndoimwe yandiri kurangarira kuti takangoitanga futi pastage iyoyo. Aingotanga kuridza makeyboards ake sezvandataura kuti mukomana wandaifarira kuti aive neshungu nezvaaiita, saka aigona kuti ari pastage yototanga makeyboards ake nziyo yake indotopinda umotozopinda. Saka makatukura inotedzana naMzimu Mukuru pana Mzimu Mukuru album ndimwe yandiri kurangarira nziyo dzatakatanga pastage.
Regai mbonza zvimwe zvakamboitwa panapa ka. Naiwo ngoma mani. Manuere ka. Ndorangarira Manu panguva vachiri kubata mumanagement yaOliver Mtukudzi. Manu akambobatiswa mari achiuya kukwekwe. Saka mari yakanganza anosvitsa maituku kumba kwavo. Saka iye asvika kukwekwe anokwanisa kunosvitsa mari iya ndo kunoshandisawo mari iya semashandisiro akaita. Saka zvadaro ndokuzozikana kuti mari akanga abatisa kuti anopa maituku haana kuisvitsa. Zvinhu zvisina kufadza tuku, zvinhu zvakaita saizvozvo. Hapana kuzova nekutrastana pakuita kwakadaro pakati paManu naTuku. Ndo chimwe chiitiko chikuru chandakanzwa chimwe pakushanda kwavakaita naTuku. Akailaza mukomana mari yanga atumirwa akati ndezvenyizvo. Hello, my friend. Long time no see. Hello, my pal. How come you look so sad? Right, regai tinzwe gogo zawa kuti pamazuva ekupedzisira zvakafamba sei? Uko vasati vanga vachikuchikora vasati vaenda ndikuona kutumigwa mukadzi akauya pano 2 o'clock zvousiku netaxi. Kana asvika anga ambotanga achiudza kuti achauya. Saka pandakabuda ndikatarira ndikaona uyu ndiye munhu uya airi hove. Ndobva ndangoti pindai. Imi makambowa urinyere kupi? Aidiudza kuti mama ndaane mudzimai kunoka. Aindiudza. Saka akapinda. Uyu anga akutoshanda kwabhadho. Anga kushanda? Wanga kushanda? Saka akasvika zvaka akagara zvishoma shoma achibva adzokera kwakara. Anga ari murudzi uyu? Mutsvana. Ukwatseretse chaiko muzukuru ukwatseretse. Akauya ega panapo? Pokutanga akauya ega. Amukoma ukasara iko? Akasara.
ndikaona kuti mwana uyu ane chido bva Botswana ega kutitsvaka ane rudo achihoti apona akauya nemwana tikamuona mwana mukomana anoita wanda vakagara variko kuBotswana ikoko vachishanda zvavo. Mukadzi wacho ndimistress. Vagara ikoko akagara ariko. Mai vangu vachizoshaika, mai vangu vanobereka ini kuzoti toita magadziro. Ndobva tati kuzota kuita magadziro, mungauya here? Ndobva auya nemudzimai wake nemwana akauya kumusha, tikaita magadziro. Vakazodzokera, ndopavakadzokera. Bhidhimani papanga akutanga kukosora. Manje ndakamunzwa usiku achikosora, ndikatomuka ndikati naye Bhidhimani ndakukosora kudai. Mama ndokosora. Ndopavakazodzokera, ndikati pamwe apindwa nechando sevanhu mauya usiku. Mama ndirikukosora. Pavakadzokera kuya manje Bhidhimani vakazonoramba vogwara, asi chikomana chatokura tawanda. Haanga akura, saka mukomana akazoramba kugwara ari ikoko. Anga ane mumwe hama yedu watoti mhozi watoti mwana ikoko. Mudzimai wacho akatombouya futizve yese, nokuti ndaishanda kuMerward kumishini, ndaichengeta vana nherera. Akauya ndikaona vasvika basa nemukadzi wacho. Ndione kusimba kwacho, vakasimba. Ndikati saka kukoshora kuya kwakapera. Ndikati kuda tazogara, tagara. Ndo pandakazowa manje murora achiti kuno Bhidhimani havasi kunzwa zvakanaka. Ndikangoti pamwe kugwara zvako. Tagara unongorapiwa ari ikoko, wazouya iye ega. Ndiona munhu anogwara uyu. Ndikati Bhudhi muri kunzwei? Mama ndogwara. Akaya akagara zvemazuva. Semunhu anga ane mudzimai akati ndodzokera. Ndokudzokera. Adzokera kudara akasvika akagara. Mozi akazvifona manje. Ipapo ndandashaikirwa nemwana uchitobva kunomuvika. Mujaya anga ati kure grade 7. Tasvika munomba ndonzwa uyo anoti mama ndafonirwa yanga iri yelenji. Handiti tisati tave nezvizvizvi. Zvikanzi iwe Ignatius ukanonoka kuzotora mukoma manu unozotadza kumutakura. Bhudhi agwara. Saka isi akasara kusure namadzimai tichifamba zvishoma. Pane changa ndiri kurangarira. Ndosvika muno ndowana uyo atorongedza bhegi. Ndikati kuwa kuda kuenda kupi? Zvika ndoda kuenda kuBotswana. Ndikati kwaita sei? Zvika kwai Bhidhimani wagwara. Zvokutoti mutoita chokutopa kudai wagwara chirudzii wagwara. Ndobva namadzimai atapinda tagara munomba. Iye ava kutoongedza zvokutobuda, auya apfugama apa akati ndotoenda. Ndokubuda oenda. Ndokunosvika Gweru kwaana Tete. Tete ndokumudzora. Zvikamira windi nani nemukwasha murume waIgnes mumwana wavo. Ndokudzoka munomba tikaona adzoka. Zvikaya vatete vati ndinde nemukwasha. Saturday ichisvika vachibva vaenda vese nemukwasha. Mukwasha achinoenda kubasa kwake akati sekuru ndoda kuti musvike pano ipo pana nemurwere amenokuti ikoko vakabva nebhasi. Ndokuburudzirwa paanga anzi asvike. Ndokubva azokwidza mukoma wake mumota iye vanga vabva naye kuno. Saka ndokuti Bhidhimani vauye kuno vachirwara.
kuti vabve apo pabhasi stop vauye kuno vakaberekwa nemukwasha murume wemwana wangu musikana mukuru kuti apinde mumba. Saka ndopandakaona kuti Mwari undiseka futi naye ndiwedu nchibva pane kumwe rufu ndoendazve pane kumwe kunenga zvidii. Ndobva tatoti mangwanani kuseni tikamuendesa kuchipatara kujenerali kunosvika kuya akagara 1 week arimo tichifamba tichienda. Ndobva vazomubudisa zvikaimomuchengeta kumba. Ndikatoona kuti hazvisina kumira zvakanaka. Takasvika pano akarara ari pano, akamuka ari pano, akarara ari pano, kuzonoti amuka kuseni kwanga kwave kuma 10 iye akandidana zvaimama akati we zvikaipindai muno. Ndobva tapinda kumba. Ndikati ko uri seiko zvikai mama amukuitika sadza katetetete kaya kamunombosita ndizvi kuda sadza zvikai ndobva tatobika bika. Ndobva ndamupa zvikamuzandipe nenyama ingoti paine nesupu. Ndobva ndati hangu supu tamupa wodya. Akangoti idye zvishoma. Ndikatoti Mwari wangu kuda munhu kudya izvoko akuri kutodya kuoneka. Pandakabuda ndichingobuda nendiro ndikaona ivo vanin'ina vacho vakumanya-manya nemukwasha zukuru akanga arimo nemukwasha uyu murume womwana wangu. Ndikati kuzvaita seko hai migara ikoko. Ndakawa mwoyo wangu tambura. Chinguva ndakwa vava kutonditaura kuti sekuru vanyarara muno. Ata ndo zvacho. Ndopatakazotsvaga yedu mota yekumuendesa kuDavs. Zvatopera ndorunga kuti mani makazono varadzika pamarinda ekupi? Mavheni cemetery. Ndo izvo totoenda mangwana kunosa. Achisvika kumba paanonorarura gonhi kudai akawana mumba kune shato. Sebvatinoziva manyakare nyika ichaera zvaiwanikwa. Munin'ina uyu akangozwira baba mukuru vake hapana umwe aizoita zvinenge izvozvo. Shato yanga ine manyeredzi yaingoita anove ndiwo mangaingai. Saka akatanga kuimbira shato iya aida kuvhura chikafu chemwana mubaba. Manga
isusu munin'ina uyo akadzokera achimhanya kumba achisvika kumunda kuya akaudza sisi rake zvandaona kumba uku mashure nezviratidzo baba mukuru vanoshandura kuita shato asi kashato yaya ikotera mumafunge kube mangaingai aya vakamanyawo vachibva kumunda vachienda mumaraini vavakidzani navo ndokuva vavaudza vese vakatora makano matemo vamwe matombo zvitanda ndokuenda kunouraya shato iya vachiziva kuti vari kunouraya murume womuri dzaishanduka kuita shato asi kashato yaingoimba mangaingai voisi rake murume wika uchi chaiwo chaiwo ranga rakakwenenzvero ranga singazhezheri ranga rakatsetseka yanga iri mhare past 11 ndongo apa nechalo peminani chaudhava rapso nomarika chirongwa chedu ndicho ka right regati nzovana pa kuti zigzag yekupedzisira chaiyo yanga yakamira sei line up yona panga pakati Gilbert pa lead guitar bass guitar Paksha Mjeliwa inini Jones mabandi pa drums keyboard yanga ina Steven Lunga trumpet yanga ina Scott Mhlanga then vocals panga pana Emmanuel Nkomo backing vocals panga pana Isaac Phiri ndo mamiro atakaita ya takambofamba zvakasimba tichisenge zvakamboita kumashure kuya tikafamba saka imimi na Fibion amabve vamashanda naye ere Fibion ndakashanda tese kutanga ndo group yangu yanataura kutanga kuya ndakashanda na Fibion ndikashanda na Gilbert na Emmanuel Nkomo na George Paradzai zigzag kutanga yaya ndo vandakashanda na uku kutanga takuenda takufitira panenge pasheka pamanenge pabva moto fitira umwe saka zvadaro ndopatakazorekodha album rekupedzisira regroup tina na Emmanuel Nkomo yanga 2003 chigiyo volume 1 pane masongs andataura ana remix of Mandela Gomera Masara vana Mukwasha vana Makani dzakangodaro nana ndiwe Muroi dzichingodaro saka tadaro ndopo Gilbert anga kutorwa akuenda kwa Thomas Mapfumo right pa album iroyo yeka nziyo dzamungati imimi idzidzi ndo dzakareleaswa dzakanyorwa mukatsara kuti ningi akanyora kambokani ningi akanyora kambokani ngati Gilbert zvamaida akanyora Mukwasha akanyora inonzi Makani vamwe vanoiti Mhondoro Paksha Mjeliwa akanyorawo inonzi ndiwe Muroi na Rudo rwemari akaita remix futi kubva pana Mudzimu Mukuru akamboita pana Mudzimu Mukuru Emmanuel Nkomo akaita remix ya Gomera Masare na vaMandela Steven Lu ndakuti vaMandela sorry Gomera Masare na Mudzimu Mukuru ndo dzakaitwa na Emmanuel Nkomo then Steven Lunga akaita inonzi ndiye wandinoda ndiye wandinoda yakaitwa na Steven saka ndomamira anga akaita marecords aizi inofanira iri 8 track album kana zikakanganisi ndoranga riri album redu rekupedzisira Gilbert achibva atoenda kwaMapfumo tikabva tasarawo akaenda sei kwaMapfumo tangoona mukomana kungopota chitorwa akaita zvekutsvakirwawo nevanhu because Mapfumo anga kutsvaga lead guitarist saka ndobva
kwazoita umwe muchinda aiva promota wamafumo aipota achipromota mafumo achiwa kuno kwekwe ndopakamuti but Gilbert wawe zigzag uyaya anokwanisa kuridza nziyo dzenyu ndobva zveshuwa tikaona Gilbert akutopota dini achidamwa achienda saka zvakadaro gurupu yakanga yasangana manje nematambudziko angati wande ipapo kuenda kwaGilbert ipapo pakanga sisanyatso kunzwawo zvakanaka futi madhezi acho iwawo then ndingati mushure mekure kuti album irori ndopatakarasirwa futi naEmmanuel Nkomo pakisamujero achizotanga kurwara Gilbert zvamaita atoenda kuAmerica saka tanga tasara inini naSteven na Isaac Phiri nditatasara papa tikambozama kutora vamwe vanhu vataiziva iridza magitari kuti tidini tifurire mberi nebhendi tikambofamba but zvaingorema zvinhu zviya ndobva Steven atanga kuti inini Nkoma inini zvinhu azvinyatsondiitira zvakanaka ini achingochema enda ndambofunga kudini ndimbomira ndimbozorora ndobva ndatoona kuti bhendi ratopera apa 2004 ndopandakazoti inini regai ndimbosvika panyika iri pasaidi pedu kunyika yeBotswana mukwasha kachenjera mukwasha iwe ndapota mukwasha kachenjera mukwasha iwe mukwasha kachenjera mukwasha iwe ndapota mukwasha kachenjera usarove mwana wangu nokuti ichena mwairo ndati usarove mwana wangu mwana wacho ichena mwairo ini baba vake ndakamukoniwa iye mwana wacho pane basa mai vake vakamukoniwa zveio naivo ichena mwa vakaita saiye ndati kune vamwevo vakawanda vakaita saiye kurova ungatsouraya nokuti ichena mwairo kurova upedza nguva mwana wacho pane basa kana anetsatsora asina mavanga anetsatsora asina kurema kana anetsatsora asina mavanga kana anetsatsora asina kurema Mukwasha dzora mwana wangu
mukumunzwa here Gilbert Zvamaida achinyora pasi nelead guitar. Right, Amkoma Jones mabhande ndinoti mumbonzwawo dzavo vakazonuyemutsa chikwata chavo chinonzi icho The Survivor Chigio Vibes. The original Zigzag member akanovambawo chake chikwata chakanzi icho Survivor Chigio Vibes. Damba rake kutanga ronziro usimbe inzwa kani ndio mkoma wanga wachitaura Simbe unopa urombo iwe, Simbe unopa urombo, Simbe unopa urombo mambo, Simbe unopa urombo, Simbe unopa urombo iwe, Simbe unopa urombo, Simbe unopa urombo mambo, Simbe unopa urombo, Simbe unopa urombo iwe, Simbe unopa urombo, Simbe unopa urombo mambo, Simbe unopa urombo. Wakapiwa na mwari wako, shani za chikocha wakapiwa na mwari wako iwe, shani za chikocha wakapiwa na mwari wako, shani za chikocha wakapiwa na mwari wako iwe, shani za chikocha wakapiwa na mwari wako iwe, wakapiwa maoko nepfungwa urarame, wakapiwa maoko nepfungwa urarame. Shani za chikocha wakapiwa na mwari wako, shani za chikocha wakapiwa na mwari wako iwe. Simbe unopa urombo iwe. Vakomana ve6 band akatanga kushaika. Vakatanga kushaika ndi George wandataura wairidza keyboard. Ndokuzouya ndiani pakati pa ndokuzouya Fabian airidza bass guitar, ndokuzouya Davison Gunde, ndikutaura pavanhu vandakaridza nawo original yachona, ndo vanhu ndokutonda vakatanga kushaka George Fabian, Davison Gunde airidza trumpet, then ndokuzouya Fabian ndiyo ndatauraka wechi3 airidza bass guitar. Fabian akashaika ini ndandatomira ndakazotongoenda kumariro kwachona kwanga kwakuma 97 kana singakanganisi ikoko ndakazongoenda ndatonza kuti Fabian ashaika naDavison futi akashaika ndamira futi band ndikazongoenda kumariro kwachona futi ndikangonovaviga ndo makutedzana kwavakaita ndokuzoteverawo Emanyonkomo, ndokuzouya uyu Pakisham Jeriwa. Ndo pane vandakashanda navo wechi5 ndiye Ramson Chivamshure. Ramson ndiye akazotedzana Pakisham Jeriwa. Saka Ramson aibva kupi kushakawo? Ramson aibva kuMash West uko ndaingonza kuti ndokunana side kunana chinoi urungwe ikoko. Saka ndoko akavigirwa. Akavigirwa muno Mukwekwe, but handisinyatsoziva kuti side zvekupi, asi akavigirwa muno Mukwekwe. Pakisham Jeriwa aibva kunana Madziva
ndokwaakavigirwa akashayika ndiri kubotswana ndakatozozofonerwawo kuti pakashakashayika. Jones Mapande kana tichirarama the survival chigio 5. Kana tichirarama ndiyeka chaikuruka Jones Mapande and the survival to give vibes mukomana pakwekwa apa. Kana tichirarama rega kushandira mumwe wako. Kana tichirarama ndakavabvunza ndikati kongowa Mapande zvakamira seiko zvinezvi zvikanzi ndafunga kudhireva chigiredha mustudio maoma here. kana ugere mushe mukoma wangu rega kuchinjira hama yako.
aiva madziva nazare mazamuko rekandikuudze hamawe aiva mazamuko nazare madzivawo rekanditaure zvikanzi panapa ka aiva mazamuko naFelix Zimbodza zvikanzi varume vairova ngoma ivava asi discipline panga pasina. Zvikanzi naFrancis Joe Matikiti ukatarisa musicians ekare ndewai vaiva nemusambo wakasiyana siyana anzi vasina tsika yokutevedzera mumwe.